Tinotenda Mwari vanotichengeta, vanotifudza nokutitarira, vanotipa mikana yekugoverana shoko ravo nokukwazisai muzita raJesu Kristu. Ndinoda kugoverana nemi zvinobva mushoko raMwari. Toda kutaura pamusoro paMwari wamagumo makuru, Mwari wamagumo makuru, the God of a bigger ending, the God of a greater ending. Ndichaverenga kuna Job chapter 8 verse 7 inoti iyo, "For though your beginning was small, yet your latter end will increase abundantly." Mwari wedu watinonamata, Jehovha Mwari wokudenga, Baba vaIshe vedu Jesu Kristu, ndiMwari wemagumo akanaka. Vakuru vanoti ivo magumo anokosha kudarika mavambo. Panapa tiri kuona Mwari achitionesa shoko raMwari richiti kunyange mavambo ako ari madoko, asi magumo ako achava makuru. Shoko raMwari rinotiratidza kuti Mwari watinonamata nguva zhinji une pfungwa dzakanaka pamusoro pevana vake. Unoti, "Ndine pfungwa dzokupai magumo ane tariro, handikurongerei magumo okuparara." Semwana waMwari, zvizive kuti kubvira pawakatendeuka ukanamata Mwari, ukafamba naye, ukatendeka kwaari, ukagara mushoko rake, ukafamba munzira dzake, magumo ako achava makuru, kunyange mavambo ako ari matoko. Mwari wokudenga unofarira kutanga navanhu vake pasi achienda navo kumusoro. Tinoziva nyaya yemukomana unonzi Josefa. Akatanga ari mufudzi wamakwai nevakoma vake, akava muranda, atengeswa muIjipita, akapedzisira ava a prisoner muprison dzekuEgypt, apomerwa mhosva yaasina, asi wakabuda muprison akava second in command kuna mambo munyika yeIjipita. Magumo ake akava magumo makuru, kunyange mavambo ake aive mavambo matoko. Tinoziva nyaya yemurume unonzi David, waive mufudzi wamakwai zvakare, achichengeta makwai ababa vake, asi Mwari wakamubvisa pakuve mufudzi wamakwai akava mambo waIsraeri. Musikana unonzi Esther wakatanga ari nherera, achengetwa nababa munini wake Mordecai, asi Mwari unomubvisa kubva panherera akava queen wenyika yeBhabhironi. Shoko rangu kwauri nhasi rinoti mavambo ako anogona kunge ari madoko nhasi. Project yako, bhizinesi rako, zita rako, chese chauinacho chinogona kunge chiri chidoko nhasi, asi haurambi uri mudoko. Bhizinesi rako harirambi riri doko, zita rako, ministry yako, mhuri yako, chaunobata, magumo ako achava makuru, nekuti Mwari wedu ndiMwari wamagumo makuru. Job wakaribata shoko iri, akaritenda, akaribvuma, akaripupura, akarigamuchira kuti kunyange mavambo ake ari madiki, asi magumo ake achava makuru. Ukaverenga Job chapter 42 verse 12 inoti, "And the Lord blessed the latter end, the latter days of Job more than his beginning, for he had 14,000 sheep, 6,000 camels, 1,000 yoke of oxen and 1,000 female donkeys." Pandiri kubata ndepekuti Mwari wakaropafadza mazuva ekuguma, mazuva epamberi, mazuva ekupedzisira aJobho kudarika mavambo ake. Rega ndikusimbise nhasi, pauri ipapo usachema, usaora mwoyo, usapera simba. Haurambi uri ipapo. You are just on transit. You are going somewhere. God has destined great things for you. You are destined for greatness. Kunyange mavambo ako ari madoko, magumo ako achava makuru. Zimbabwe ichasimudzirwa naMwari, economy ichasimudzirwa naMwari, kereke inosimudzirwa naMwari, bhizinesi rako, project yako, basa rako, munda wako, chose chako, mavambo ako angava madoko, asi magumo ako achava makuru. Mwari akuropafadza muzita raJesu. Amen.